makomrades maswera sei vari online nevamwe vakabatwa nemabasa vari busy munguva dzinedzi nevamwe vachazovhura iyi meseji ndiri kuda kuti inyatsokumbotendererawo ndinokumbirisa nekuti ndine mazwi andiri kunzwa mwoyo wangu uchitaura kuti ari important kuti tionesana. Chekutanga ladies and gentlemen, toda kuti tibudirane pachena tichitaurana chokwadi. Ndinoda kutenda vachinogurei hapana mazwi amambopesanisa pakupindura kwamanga muchiita nekusimbisa kwamanga muchiita pamaaudios angu ananga ndichisenda andashare panapa pamusoro pezverevolution. Varume regedzai nditaure chokwadi. Panapa ndipo paakuuya kuzobuda rudzi rwemunhu manje, paakuuya kuzobuda kala yemunhu kuti munhu akamira papi. Endi panapa ndo pachaita kuti munhu anoda shanduko aonekwe nevanhu. Vakomana, nyaya yamakadai yekuti tisangane panapa ndo ichabuditsa chokwadi chevanhu vari kurwira shanduko nevanhu vari kurwira zvavo zvisingazikanwe kunzi vari kurwirei. Ndo pachabuda chokwadi chenyu panapa. Handiti mazvinzwa. Inini handina kutya kuya pano nekuda kwekuti ndinoziva chinangwa chandiinacho. Handiti mapaona. Inini ndinoziva chinangwa chandiinacho pamusoro penyika yedu yeZimbabwe. Ndosaka muchiona ndiri panapa, handina kana kutombotya kuya pano nekuti dzaive dziri shungu dzangu dzekuti tisvikire pakuonana nekunzwanana izvo, kwete zvekuti hanzi ndifonerwewo kana kuti ndizosangana newe kana kuti kuYouTube channel kana kuti kudi. Aiwa, tionane isusu man to man, tichinyatsokutaurirana, tichishare maonero edu, tichishare nekugadzirisana, nekuti taane nguva tese panapa tichitaura muromo mumwe chete unonzi shanduko munyika yedu, asi tiri kunzvimbo nemasaidhi akasiyana siyana. Ndini munhu anga ane nguva, mukatarisa maaudios angu akawandisa, ndofunga it's been 3 to 4 months ndichitaura rurimi rwekuti ngatisiyanei nenyaya dzemaleaders sekudzokorodza kwamanga muchitoita imimi mukuru wangu achinogurei. Handiti mazvona. Ndini ndakabvira kare ndichichema nyaya iyoyo kuti ndinokumbira kuti vanhu vasiyane nenyaya yekutarisa, nekuti ndakagara ndakazviona kuti ndo chinhu chaitivhiringidza isusu. Mazwi anotaurwa naComrade Bombshell Linus Geza, kana paine ane nharo kana kuti anozviti iye anogona kuti agone kuva neaccess yekuti ataure navo. Zvimwe zvinhu zvatiri kutaura isusu tichiti tiri kumiririra nekutsigira kana kuti kusimbisa revolution, zvimwe zvacho zvinotozorasa musoro wenyaya nekuti hazvisirizvo zvavari kureva. Handiti muri kupanzwisisa. Maleaders aya tinoada nekuda kwezvavari kuuya vachitaura, zvatiri kuona kuti zvine chekuita mukutibatsira isusu pashanduka isusu yatiri kuda sevana veZimbabwe. Ndo zviri kuzoita kuti mutinzwe tichitaura mazita avo panapa, tichiita sei, asi tisina watinenge tichidzikisira. Nhau yamataura iyoyo yekuti kana paine anenge afunga kutaura nezvemutungamiriri ngaauya achiuya akavabatanidza achitaura vese. Ndofunga munonzwa dzimwe nguva mumaaudios angu kazhinji, ndofunga izvozvi zvimwedzi unoyu ndo yakanga iri thimu yandakanga ndichimhanya nayo zvakanyanya mumaaudios angu, mumaposti angu ese, ndanga ndichingobatanidza maleaders. Ende kana ndichitaura mazita avo ndinotaura mazita avo vese, nekuti vanhu vese ivavo they mean revolution. Handiti muri kupanzwa. Inini ndichivhiwa maleaders ese eshanduko ese mumasaidzi avo avari kubva akasiyana siyana, kubva pane vari muZanu PF vacho vari kuda shanduko.
nevari kubva kumasaidhi emaopposition wacho vari kuda shanduko. Ndiri kuvaona vari vanhu vamwe chete. Ndizvo zvandakanzwa inini Comrade Bombshell Runesugeza vachitaura kuti ndo chinangwa cherevolution chiri kuti vanhu ivavo ngavaiswe pamwe chete. Handiti muri kuzvinzwa? Kana ndisingakanganise inini mudhara vakatombo ne imwe post yavakatombobuda vachitaura mumazita evese vemaopposition party nevese achiti tiri kukudai ngatisanganei pakati titaure nezvenyaya yeshanduko iyi. Vana veZimbabwe munozviziva zvinhu zvandiri kutaura izvi. Zvichireva kuti Comrade Bombshell Runesugeza ndiye munhu chete, the face of what we are looking for. Kwete zvimwe zvese zvatinogona kuda kugadzira nepfungwa dzedu. Saka isusu ngatiisei Comrade Bombshell Runesugeza, nekuti vari kutaura vaine muroma wema-war veterans anoziva kuti chii chinonzi revolution. Kwete pfungwa dzedu isusu. Pfungwa dzedu isusu hatinyatsi kuziva nezverevolution. That's why muchiona tisingazononoka kuya panapa tichitaura nezvemazita evatungamiriri edu, nekuti tinonyanya kuwanza mafeelings. Handiti muri kupaona? Inini I'm not a product of no one, but Comrade Bombshell Runesugeza is my mentor. Handiti mazvinzwa? Ndiye munhu wekuti handibude mumashoko aanotaura panapa, handibude muchinangwa chaanouya nacho kuvanhu. Hahana kumbouya aine chimiro chezvimwe zvinhu zvatinotaura isusu sevana. Handiti muri kupaona? Saka inini kana ndichizotaura pepe muchindinzwa ndichitaura ndichibatanidza ndichisunganidza maleaders ese ndichiaisa pamwe chete, ndiri kuedza kuzadzisa chinangwa chezviri kutaurwa nevatungamiriri vedu, vamwe vari kutobva muZANU-PF nevamwe vari kubva mumaoppositions, vari kubatana nana Comrade Bombshell Runesugeza muchinangwa cherevolution yavakatiudza isusu. Vakati vana veZimbabwe vanofanirwa kusangana pakati. Handiti muri kuzvinzwa? Ndosaka muchiona even vamwe vatungamiriri vedu isusu vemaopposition hamumbovanzwe vachiuya, vatungamiriri vechokwadi cheche vemaopposition hamusati makambowanzwa vachiuya panapa vachitaura mazwi ekuda kusideline nyaya iri kuuya naComrade Bombshell Runesugeza yekubatanidzwa kuvanhu, nekuti vari kuziva kuti ndo chinounza shanduko. Dai isusu vana veZimbabwe taive takabatana kubva pakutanga isusu tichiramba chakaipa tiri kusaidhi rimwe chete, handifunge kuti nhasi zvigananda izvi zvingadai zvichiita zvazviri kuita munyika medu, zvichiita sekuda kwavo munyika, vachiita zvavanoda nesu kuita kunge sezvinonzi tiri vanhu vavo. Handiti muri kupaona? Saka ndinokumbira kuti vanhu vanyatsokunzwisisa nekunyatsokuteerera zvakanaka, vasauye nemasides, especially when it comes to message iri kuiswa musocial media naComrade Bombshell Runesugeza. Vari kuti vana veZimbabwe ngatisanganei pakati, vatungamiriri vanoda kutungamirira nevanoda kuita sei. As long as tiri vana veZimbabwe tiri kunzi sanganai pakati. Ndo mazwi ari kubva kumukuru, ndo mazwi ari kubva kuna baba. Handiti mazvinzwa? Saka isusu ngatisanganei pakati, tobva tagara tese pamwe chete, toiseta table yedu, totanga kugovana mazwi, tichibatsirana kuti tione kuti chii chatinogona kubuda nacho kuti tiunze shanduko munyika medu isusu. Zvichireva kuti apa hapasati paya kudiwa kuti tiunze mapato mitupo mazita mbiri nezvigaro. Hazvisati zvakupinda murevolution, hazvimo zvinhu izvozvo. Kana tichiri nenjere dzekuisa zvinhu izvozvo murevolution, hatisati tanzwisisa chinonzi revolution. Zvakare tinenge tisati taredi kuti kuna whoever mutungamiriri watinogona kuti tinoda. Handitika?
hatigoni kana kuti tigone kuva nesimba rekuti tigone kumutsigira. Ndipo pepe pandinozotaura ndichiti aiwa, ndinokumbirawo kuti timbodzivirira mazita evanhu vatinoda ese, timbotanga tapedzerana, tigadzirisane pachedu isusu vana veZimbabwe, titange taudzana kuti chii chatiri kuda, nekuti tese tiri kuda shanduko. Handiti mapanzwa vana veZimbabwe? Ndo mazwi atinawo sofa, ndo nyaya yatakatarisana nayo izvozvi sofa for the time being. Handitika izvozvi chimiro chataya nacho chache correction yekunyatso kukorekta zvinhu zvakanga zvichipotseka kumashure kwese uku. Nekuti ndinofara stereki nekuti vanhu vese vari panapa vakaenda kuchikoro. Handiti pane vanhu vakachenjera vandinonzwa mukutaura kwenyu kwamunenge muchita, mune pfungwa chechedzo, mune pfungwa dzinonyatsoratidza kuti munonyatsokufunga zvakanaka, asi nyaya iripo ndeyekuti tinyatsokutora chinangwa chimwe chete tichiise pakati pedu, toonesana kuti toita sei nechinangwa ichi. Handiti muri kupaona? Ndo chinhu chandiri kutaura everyday kuvana veZimbabwe. Ndo chinangwa chiri kundipa kuti dzimwe nguva pamwe dzimwe nguva ndinogona kutaura ndine shungu, nekuti pamwe mumwe munhu anenge auye achitaura dzimwe nguva nedzimwe nzira dzandinenge ndisinganzwe kuda, nekuti ndiri munhuwo ndinogona kubatikana ndikava ndichitaura, but chinangwa changu ndechemazwi andiri kutaura izvozvi zvinasi. Saka ndinokutendai baba Chinogure, nekuti ndimi mumwe wanhu wandiri kunyatsokuona tichifambidzana mukutaura, and ndichitenda nemakomrade nemakomanders ese ari panapa nevamwe vese kuti tiri kunyatsokunzwisisana pane zvinhu zvati patable inoyi yatakagara inoyi yatakaseta izvozvizvi. Takunyatsokupanana nyaya yacho sezvairi kuti tizive kuti toita sei, ndokuti tive nedirection. Vachiwenga vanoda vanhu vakabatana kuti vagone kuvatsigira mune zvavari kutarisirawo kuti zviitike mukati menyika seshanduko. Handiti muri kupanzwisisa? Vageza vanoda vanhu vakabatana. The same people ivavo vari kuvavarira kuti nyika igone kuva neshanduko. Asi vanhu vanofanira kunge vari vanhu vakabatana, vane donzo nechinangwa chimwe chete, vanoziva zvavanoda. Handiti muri kupaona? Saka vanoda rutsigiro rwevanhu vane divi rimwe chete, vane muono mumwe chete. That is one vision. Handitika vachamisa futi as well, handitika, as an opposition leader. Handiti muri kupanzwisisa? Vanoda vanhu vaakuziva zvavanoda, vanoda vanhu vaakunyatsokunzwisisana munyika yeZimbabwe. Handitika kuti kana vanhu ivo vachizovasarudza semutungamiriri, vanenge vachizoti ndiri kutungamirira vanhu vanoziva zvavanoda. Ndipo pepe pamunonzwa muromo wangu inini wandinogara ndichitaura naye ndichiti kana tichiri kuita zvinhu zvekuti munhu anouya achiti apa, mumwe achiti apa, mumwe achiti apa, aziwa kwake aziwa kwake, ivo vatungamirira ava kana vachitarisa, ndizvo zvinozovapa kunyarara kwe kwandinonzwa vamwe vanhu vachizogunun'una vachitsutsumwa vachiti sei uyu azonyarara, sei uyu asiri kutaura, sei uyu achiita this, sei uyu achiita that. Inyaya yekuti tiri kuoneka kuti pachedu isusu hatisati tagona kugadzira huwandu hunokodzera kuti anogona kuda kuenda pamberi pedu isusu auye pakati pedu isusu, nekuti isusu tichaita kuti vauye matiri isusu, nekuti vanenge vakuona kuti izvozvizvi vanhu vaya varedi. Handitika? Saka huyai nekuwanda kwenyu, huyai muchibudikira, musina kana hondo dzimwe dzamunoda, kana kuti musina dzimwe hondo, musina kana zvimwe zvinangwa zvezvido zvenyu imimi zvekutasira kuti wekwangu kana kuti wekwangu. Hapana asiri wekwako, hapana asiri wekwako. Ndozvo zvamunondidzwa ndichitaura kuti handidi kana kutombonzwa munhu anonyatsa kutaura nyaya dzemalanguages, handidi munhu anotaura kuti ye kune munhu akazobva kwakati kana kuti kwakati. As long as a person is holding a Zimbabwean citizenship, ID maoko make munhu yeye muZimbabwean, he has something to contribute in this revolution. Sekutaurwa kwazviri kuti naComrade Bombshell Runesi Ugeza. Handiti muri kunzwa?
Comrade Bombshell Runesugeza havasi kubva mudivi rebato. Ndoda kuti mupanzwisise vana veZimbabwe. Handiti muri kupanzwa. Comrade Bombshell Runesugeza vari pasenta chavari kuda vana kuti vaungane, ndiyo table yedu isusu yatiri kufanirwa kuti tiende kunogara toisa zvese zvatinazo pamusoro payo. That is Comrade Bombshell Runesugeza netimu ravainaro, nekuti havasi vega. You need to understand this. Handiti muri kupaona. Saka kana tisati tagona tese kuti tinzwisise chimiro chandiri kutaura ichi nhasi, chokwadi ticharamba tichitambudzika. Tinoita inonzi dzungurupete yandakanzwa ichitaurwa nemwe mudhara, zvikanzi dzungurupete yekuti ukasvika ukasimudza chinhu chine bete rinomhanya zvokuti riri kutiza iwe, rinogona kana kutozopedzera ratokwira nemutirauzi mako iwe asi riri kutiza iwewe nekuda kwedzungu rekusaziva kukuenda nako, kana kuti ndiri kutizeiko kana ndiri kutizani, kana kuti kwandiri kutiza kwacho ndiko kwandiri kuenda, kana wandiri kutiza wacho ndiye wandiri kuenda kwaari. Saka zvese izvi zvinofanirwa kuti zvibve matiri titange tanyatsokuziva chinangwa. Tiri kuda shanduko, tiri kuda revolution. Revolution chete ndo inotipa kuti tive neshanduko, ndo inotipa simba rekuti tizoonesana kuti toita sei kana shanduko yaramba ichirema kuunza munyika. Handiti mazvoona manje. Zvese izvozvo hatigoni kuti tizozviita izvozvo kana tisati tagona tese kusangana pakati. Saka inini ndinoti vanhu ngatiregedzei kuwenga zita rekuti revolution. Handiti mapaona. Ndosaka takati isusu, let's put our differences aside. Handitika. Nekuti nguva yatiri haisi nguva yakanaka, inguva yakaoma. Handiti muri kupaona. Mune vese ivavo vaine mamwe maonero nevamwe vaiita sei sekutaura kwamuri kuita ikokoko, even kana pamusoro paComrade Nyoka Mabhunu, ndinofara stereki nekuti maitovepowo nekutomudzora sekutaura kwamuri kuita vachinogurei. Handitika. Zvakazosaka kuti izvozvizvi revolution iti ichinotanga isati yanyatsokusvika padanho ratiri nhasi iri. Nhasi tinoona kuti mwoyo wedu hapo pakati pedu, asi tinoda kuti timudzose. Nyaya iyoyo ngatiendei kunoidzosera futi patable. Tibve taratidza manje kuti tine effort yakakwana and takatouya murevolution, ndetakazara murevolution nemwoyo yedu, kwete zvekuti tiri kuita zvinhu zvekufungidzira kana kuti kuita sei. Izvozvo tichazviratidza nekuita. Iyoyo ndo action yedu yekutanga yatinofanirwa kuratidza kuti we are ready for action and we can act. Handiti mapaona. Saka ndinokutendai kune vese vari kuteerera message iyoyi yandasenda, yandiri kutaura izvozvizvi, ndichiti kana paine zvimwe zvamunenge maona zvandinenge ndakanganisa, kana paine munouya muchizvigadzirisa, kwete kundituka nazvo. Nguva iyoyo yakapera, nguva iyoyo yakapfuura. Ndo zvakaita kuti tizova nenzira yekuti tikwanise kusangana pakati sezvatakuita izvi. Haichisiri nguva yekutukana, yanguva yekugadzirisana. Kuti aiwa ipapapo Comrade taura wakadai so, ipapapo Comrade taura wakadai so, ipapapo Comrade ngatipinde itakadai so. Zvinenge zvakurwa manje kuti izvozvizvi yakunzi revolution manje. Revolution yapa ground. Revolution is on the move. It is in motion now. Revolution. Iyo yatinotaura yacho tichiiti geza revolution. Handiti. Kuti tizoiti geza revolution sekutaura kwandaizvita nezuro. Ndaireva kuti revolution yevana veZimbabwe isina muridzi. Nekuti iye akataura achiti panofanirwa kuitwa nyaya isina muridzi, chinhu chisina muridzi chemunhu wese. Handiti. So that munhu wese anenge achichiprotecta, achichidefenda, achichibuilda chinhu ichocho. Handitika. That's why tichiti geza. Handiti muri kupaona. Saka tinokutendai nekuti I think pane zvimwe zvinhu zvandataura apa, pane zvimwe zvinhu zvinogona kuti zvibatike. Maita basa, ndinokutendai chaizvo. Maita zvenyu.